Tete, ndibatsireiwo. Kuona ndauya kwamuri kudai, kupererwa nemashoko nekugumirwa. Ndiri musikana ane 25 years. Ndakaroorwa zviye zvokunzi dzokera kwawabva nevabereki, ndanonoka kudzoka kumba. Ndakange ndatanga kudanana nemukomana uyu mazuva 3 akange apfuura kusvika tasvika musi uyu. Ndakasvika kumba zvekuma past 8-9 manheru. Mukomana akange andidhileya achiedza kurara neni kwatanga tiri. Akabudirira zvechokwadi musi iwoyo akandibvisa umhandara hwangu. Ndakadzokera kumba kwemukomana uye ini ndakange ndichiri kuchikoro ndiine 16 years dzekuberekwa. Mukomana haana kuramba kunditambira, akanditora nevabereki vake ndakagara navo. Takagara ndakazoita nhumbu ndiri pamba apa, ndikabatsirwa nemwana wangu mukomana. Tagara zvakare, ndikaita mwana wechipiri, asi murume wangu haana kubvira abvisa tsvakirai kuno kuvabereki vangu. Takange tiri vanhu vemunharaunda imwe chete sekuti taigara padhuze nepadhuze, zvokuti ndakange ndotonyara kuti ndakaona vabereki vangu vachifamba munzira ndaitiza. Takagara, murume wangu munhu uye asingade kushanda, zvokuti anongomuka akarara mazuva ose. Kumunda chaiko ndinoenda ndega kuti ndiwane chekudya. Zvekupfeka ndinotosiyirwawo nehama dzangu vanasisi vangu kuti ndiwanewo chekupfeka. Kuti vana vapfeke ndinoenda kunosakura kuminda dzevanhu nekuvacherera mvura nemamwe mabasa akasiyana siyana. Tete, mukushanda kwandinoita kumabasa evanhu, ndakazowanawo mumwe murume akandichiva akandida ndiri pamurume wangu ipapo. Ndakadanana nemurume uyu, akatanga kundiitira zvese zvandaida mukati meupenyu hwangu. Wangu murume wandagara naye kumba haana nguva yekuti anotamba nevana kana neni wacho anongoswera ari kudoro achinwa hwahwa hwake odzoka achingonorara. Kuti nditi anoiwana kupi mari yekunwa doro handizive. Saka ndakafambidzana nababa vaye, vane mhuri yavo, vane mukadzi wavo. Nyaya yavepo ndeyekuti ava baba vanyowani vandiri kufambidzana navo vakuda kundiroora, kuroora zvekunobvisa pfuma kuvabereki vangu. Tete, ndoita sei? Vakataura nemukadzi wavo. Mukadzi wavo ari kuzviramba zvokuti murume aroore mukadzi wechipiri. Ini ndakange ndazvipira zvangu nekuti baba ava vanondida endi ndinonyatsoona kuti vanoratidza kuti vanoda mhuri yavo. Nyaya yanetsa, mukadzi wababa ava vakafonera murume wangu wandigere naye kumba. Akapopota kuti mukadzi wako ari kudanana nemurume wangu. Ndakasvika kumba, murume akatsamwa akapupira nehasha akandirova sendichafa. Ndakatakura mitundu yangu ndikadzokera kumba kwavabereki vangu. Nyaya yavepo tete. Ndinganzi ndakahura here kudanana kwandakaita nababa ava vane mhuri yavo. Nekuti uyu wandaigara naye kana kuti wandinogara naye nekuti zvimwe zvinhu zvangu zvichiri ikoko, haana chaakandibvisira kumba kwedu. So ini ndakazoona kuti ndini ndiri kushandiswa, ndakazvitora sekuti iboyfriend yangu yandakagara nayo ikandiitisa vana 2. Ndinokumbirawo ruzhinji rweZimbabwe rundibatsirewo kuti ndingaite sei panyaya yakadai. Ndoita sei kuti ndikwanisewo kugara mumba mandinenge ndichiziva kuti murume wangu wandigere naye akaroora. Ndapota ndibatsireiwo, hope hadzisi kuuya handisi kurara madeko oga oga.